Hello baba Makadi. Tinofara Makadiyo. Tiripo ndinonzi Elizabeth ndikufona ndiri kuSly Media TV. Right. Ndanga ndida kunzwawo kuti padare raitwa nhasi imimi semhuri yekwamvurumu ndezvipi zvabuda padare iri? Zvabuda padare iri ndezvekuti isusu taramba kuti tivige Munyaradzi. Marambiro akaita ndeyekuti isusu Munyaradzi wakatipa guideline kuti imimi ndini ndichakutungamirira kuti mundivige. Ini kana ndisina mapatsi angu hamufi makakwanisa kundiviga. Saka isusu nemapurisa ekwekwe anga aripo nadhiri wekwekwe nadhiri wegokwe nachifu wegokwe nemapurisa egokwe anga ariko tatadza kuwirirana taramba isi kuti isi hatikwanisi kana vachikwanisa kuviga ngavavige. Saka tazowirirana kuti mambo Ngelele nadhiri vachauya pamba pedu kwamvurumu nemusi weSawadha. Ndozvatawirirana kuti tisu timboungana vehukama tizoonesana navo takaungana. Okay. Vanga vachiti ivo mhuri yekwamvurumu madii mangoviga munhu wenyu sezvo pari kunzi ipo nemapurisa patakaita tsvagiridzo takaona kuti aiwa Munyaradzi anga ine mapatsi akakwana. Tsvagiridzo vakaita handiti makanzwa kuti Munyaradzi akaenda kupostmortem kubhurwayo. Kubhurwayo haana kuitwa testmortem. Saka tsvagiridzo dzavakaita vakave nex-ray reyakaratidza kuti vati mapatsi ake anga akakwana ivo vaasina kuenda kutestmortem. Zvichida pamwe vakazoita futi postmortem bosi takazonzwa kuti vada kuita imwe postmortem kuno kuHarare. Right, postmortem yekuHarare yakazoitwa here ivo vaida isusu kuti tiende tikati isusu hatina mushini ende dzinoitwa patestmortem hatina zvatinoziva nezvetestmortem vachida isusu kuti tiende naye isi hatina kuenda kureva kuti chitema hasina kuenda kuHarare. Vakaziva sei kuti anga akakwana ivo vachiti chitema hasina kuenda testmortem dzataura. Okay. Tangonzwa kuti iyi nyaya yedzimwe dzanga dzichitaurwa padare ipapo manga muri vachizotsanangura kuti aiwa susu mapatsi takaona akakwana. Mavabvunzisisa here kuti imimi zvamuri kuti makaona mapatsi akakwana makashandisa mutoo upi sinzi musina kuita postmortem? Bvunza zvikanzi zvinoitika ndezvekuti madhokotera wekubhurwayo newekuHarare vanogona kutaurirana pafoni. Imimi mukasaziva kuti zvavataurirana ndezvipi. Saka isusu takaona zvakangokodzera kuti titi mapatsi akakwana. Right, pashure penyaya iyoyo isusu padare ratakatanga kugara kwaMachengere pakave nenyaya yekuti takanga tina vana muchechetere vanove ndovane vari kubve vana vari kufamba nemabhizinisi vana mapatsi aMunyaradzi. Vana muchechetere ndovatotaura kuti vana vedu ndovari kutofambira navo vanhu ivavo havachadi kusiya vana vedu vari kungofamba vakaisa mumota kuti vasataure kuti vasabvunzisiswe. Right, nenyaya yatinoziva zvazvinoita ndezvekuti isu takaziva kuti kune kwakatanga kupiwa mambo mari nevanhu vakava vane mapatsi aMunyaradzi. Mambo tikataura kuti dzorerai kana imimi zvamapiwa 600 yamapiwa iyo chiendai maviga. Isusu hatikwanisi kuti kupinda panyaya iyo. Vakadzorera mari ikatorwa nemupurisa anonzi Rumundwe kana kuti Rumungwe here wepazvombe ndiye akatora mari iyo inove nhasi ndo iri kusimbisa mapurisa. Mota dzemapurisa dziri kudirwa fiwo nevanhu vanove ndo vakaita basa iri. Saka isusu hatikwanisi kubata Munyaradzi zvachose zvekuti isi hatina chivi ivhu nokuti Munyaradzi mweya wake wakatitaurira kuti hamukwanisi kundiviga handina dzinza nemi. Ndanzwa muchitsanangura kuti chifi vakapiwa mari. Chifi
vapa tinoti chifu wakapiwa mari chifu havana kupiwa mari munhu akapiwa mari kune maofisa chifi samamba ndiye akatanga kupiwa mari chifi samamba right tataura naye chifi samamba tikati no chifi imi mapiwa mari nekuti isusu kufa kwamunyaradzi akuva kutisunungura zvekuti pese tiri kuparapatika nemagonero atinoita kuti tikwanise kuzivakaradzira muzukuru wedu saka nzira iyoyo tikaiziva kuti chifi vapiwa mari tikataura navo ivo vakakanuka chifi vakati kubva ipapo vakabva varamba nzira iyoyo mari ichizonogamuchidzwa mupurisa anonzi rumhungwe wepajueri tikazviziva saka tichizotaura vauya vajamela vauya patiri vakakakavadzana namuseketeri achitaura nezvemapasi vajamela vakati hakuna zvinhu zvakadaro zvaari kutaura isusu mutumbi wakabva kumotemu ukauya maresults ati aripo kuti munhu wakakwana tabva ipapo tichiinda kudarira takaita nemadzishekwa machenjeri mupurisa akave mutaurira akatanga kutaura akati munhu haana kuita kupostmortem chinhu achange chaora hachina kutariswa saka tikasaka kuti tizive kuti vakaziva sei zvese izvi tikatadza kuziva kuti vakazviziva sei saka mutemo sezviri uchiti taura chawakaona nemeso zvinototinetsa kuti nhasi tiri kuita kuti mapurisa atiitaidze isusu atimanikidze kuviga mutumbi waakatora akaisa kumotari chii tambonzwa zvakare kuti mutumbi wamunyaradzi uri kunziwo kwauri izvezvi kukwekwe uku uri kunziwo washata imimi semhuri mati mamboendawo here kuti munozvionera kuti zviro kwazvo mutumbi wemuzukuru wedu here kana kuti manyepo isu sekureva kwake nezvakatakaona mutumbi wamunyaradzi uchibviswa mumvura mutumbi wamunyaradzi uchibviswa mumvura zveshuwa wakanga wakasonwa tikazovengana mucheketera vachitaura kuti munyaradzi apondwa pane padongo raakamboiswa padhuze nechipatara cheSt George panoendwa paakashandisirwa achivhiyiwa kubvisiwa ipapo akanoiswa kugwizi achinobvisiwa kugwizi mastatement ariko but mapurisa ari kuti iwo isusu anoda zvineungewo kwatiri saka isusu mamiriro edu ndekuti hatina chati chachiva munyaradzi hachamuki kana vachitora kana vaine nzira dzekuviga ngavaite zvavo isusu tangomirira kuti tingozobva vachitaura zvavaita chero vakarega kuuya kwatiri chero vakadini hatina chadare mupenyu ndopatingadai tichitaura kuti haiwa tonomuona kwaari zvino munhu akaparara munhu ari kutoitisa vamwe vano mari ko iyo mhuri kwamuchechetere kunova iko kwakanongedzerwa nemufi kuti ndiko kune vamwe vevamwe vakandiuraya vari kumbobatiranawo nemi here semhuri panguva yekuchema kudai isusu vekwamuchechetere panguva yapera yakaita dare rekutanga kunoko vakauya vachichema vachitora nemombe nembudzi vachivatora nemombe nembudzi isusu tikange taona nashe vakati vada zvaita tadzoka tasvika padare tikataiwa nzira yatiri kuda kufamba nayo munyaradzi ari kuramba kuti inini ndine bepa randakanyora randinofanira kuti umwe neumwe andaudze mapatsi angu kana mapatsi angu akwana ndiri kutungamirirai mandiviga kana mandiviga ndichakutungamirirai kunokuratidzai kune veukama hwangu ndo zvatakangobata izvozvo zvekuti hatina pamwe patinokwanisa kuti tinhanhukire nokuti munyaradzi mwana wehanzvadzi yangu saka ari mwana wehanzvadzi zveshuwa ndopandinogumira kuti muzvikuru ini angari vangu ari mupenyu iye zvino wave mwewadzinza nashowa okay saka mukugara kwese kwamaita uku mune here imwe hama yenyu yakaita kuramba kuvigwa semarambira ari kuita munyaradzi kuti munondiviga kana zvinhu zvangu zvichinge zvakwana isu hatina imwe hama yakapondwa
kupondwa tinototanga kupondwa kunototanga pamuzukuru iyeyo ndokwatinotanga kuona kupondewa saka hatina umwe akamboramba. Okay, saka nemusi weSaturday uyu pamuchagara dare naChief Njeleli ngatiti isusu vazoti mhuri yekwamvurumu ndanga ndichikumbirisawo kuti tichizorodza muzukuru wenyu Munyaradzi uyu. Decision yakadaro ikauya muchazvigamuchira sei semhuri? Iyo sister hatisi kutoikwanisa zvekuti ivo vache vakange vauya zvavo tinofanira kunge vaine chokwadi chavanofanira kutodzidza patiri kuti Munyaradzi isu hatisi kukwanisa kumuviga nekuti Munyaradzi mutumbi wake wakati pane paakatanga kutaura ari kati indai pamuridzi wemugodhi vari makandibudisa kumhuri iyoyo ndokune mapatsi angu kumhuri iyoyo ndokune vhudzi rangu mugodhi uyu wandandakaiswawo indai munopiwa zvemapatsi angu nevhudzi rangu. Saka izvozvo tichitarisa kuti takanga takumbira kumapurisa kuti ngavatitendere isusu tiinde tinotaura nevanhu ava vakati mutemo hautenderi tikati isusu right isusu zvataindisa mutumbi uyu ikoko takave vanhu vakakwanisa kugara ikoko takamirira kuti varidzi vemusha vachauya kuti titaure kuti kusei takagara ikoko ndofunga day nehalf tikazofuma tichipinda munzira yekuuya pasina tikagara kusvika 9 days dzakwana vazove ivo vave nemapurisa zvese hakuna chaichitika. Munoziva vanhu vanogona kusika ufakazi but mahimpi vanenge vachikuhimpai kuti vanhu vave pakati vanhu vave pakati zvese tatinazvo tichizviziva. Saka ani patakangomerwa ndepekuti right nhasi mutemo hausi kushanda nekuti vana vari kunzi ma16 years ivavo vari kuramba kubvisiwa mota nemabig fisha emusangano tiri kutoziva isusu kuti vana nhingi nanhingi asi pamusoro pekuti nhasi tiri kunzivisa hatina hombowo asi vemutemo vachiziva kuti uyu ari kutaura muchezetere kuti ane vana vake vari kutofambiwa navo nemapurisa. Tiri kutarisira mapurisa kuti anotora vana ivavo chii vari kudya mari pakashipa. Saka iko zvino iko zvino matichaura kuti pamaenda kudare ivo mhuri yekwaMuchechetere hapana kana mumwe chete anga aripo. Pasina ishe vakatosamamba vatohwanda kuseri kwemashopu vanambouya padare papa nemadzishe isu ishe wedu anga atiudza kuti ishe samambwa naivo ishe nadispo nanhingi nadhiye wekwekwe nadhiye wegokwe nemapurisa egokwe vachange varipo asi hatina kana kumbogara tamuona ishe. Tapedza mitingi yataatinayo ndopataudzwa kuti ishe samambwa vari kuseri kwemashopu zvinosvika kuya vakomana veikoko vamachingira vangati ishe samambwa vanga vakatovanda mota yanga yakatoigwa uko. vatsanangurire vakomana va kuti chief vanga vachivandei ikoko. Mastatements munoziva zviri kuitika mudzimbamu zviri kutadza kubuda hazvo kuti tizive zviri kufamba asi mashoko ari kutozikanwa kuti samambwa vari kuziva zvakaitika kunzvimbo kwavo. Pane anonzi Headman akatoti panyaya idzi dzekupondwa kwemunhu uyu zvakutoita kuti ndibude mukati madzimutsi zvakuitika handichazviitira. Saka kuti tizive kuti chakatadzisa ishe kuti vasvike pane mamwe madzishe kana sedare ravo kuti tingotarisana nemapurisa hameno imi kana makatarisa kuti chingaite kuti mapurisa avavarire kuinga isusu iye munhu ari kumochari chii. Vakazombotsanangura here mapurisa acho kuti chakaita kuti vamutakure kubva pamakanga mamusiya imi sehama dzake vachimuendesa kumochari vakanga vatumwa nani?
chikonzero chakanga chiri chei? Mapurisa ari kuti mutemo wedu wekuti ati munhu hafaniri kutsva nezuva, mutumbi wemunhu haufaniri kutsva nezuva. Saka idzo ikodzero dzedu tati tifanira kuti tizokusungai. Kakazvozvi kana dziri kodzero dzenyu dzekutisunga, imi mungadai makauya kotisunga, asi isusu hazaita kuti tikakavadzane nemufi tinzwa mabvi from Norway pabhoksi. Saka isusu hatisingaiti kuti tikakavadzane, uyezve kuti takatanga masuspect achizikanwa kuti uyu munhu akarohwa nanangana akadai. Tikavabvunza isusu kuti zvaiti nhai mapurisa, kunzi munhu arohwa panapa neni, ndarova munhu panapa, tofamba 10 meters tinowana munhu uyu akafa hapo, anonzi auraiwa nani? Tibatsireiwo. Aiwa, anonzi auraiwa newanga achinetsana naye. Wanetsana naye. Saka uyu akangoti zuva raarohwa iroro very day ndobva atoshayikwa ndokuzonowana akakandiwa mumvura. Tinoti ndiani? Yeah. Parifeira. Pakaoma. Aiwa, ndaida kuti mundibatsirewo, parifeire. Aiwa, hapasi zvapo. Hapasi. Saka iko zvino mamirira kuti mungoita meeting iyi naChief Njelele mona way forward semhuri kuti modii? Isu way forward tatovhara isusu kunashe kuti kana zvinokwaniswa negovernment ngaite zvainokwanisa, kana inotuma mabhanditi kana kuti inodii. Saka iyo vakazama vakafoswe kuti vanogona kuti sunga kadaiwa zviri pamutemo isati kakawadzana nemutemo, kana tichisunga asi date of court richasvika. Kana date of court rasvika ndopatinenge tichimira tichinzwawo mhosva dzedu kuti dzakamira sei. Kana dziri dzemutumbi uyu, mutumbi uneverewawo manzwi nemashoko anoti suspect warwisana neuyu ndopatangira suspect anowanikwa pa10 akafa, iye zvaarwisana naye ngaachitaura kuti akapedzisa ndiani. Yeah. Aiwa. Kare isu tichikura tainzwa kuti kana pakabiwa pakapazhiwa zva, mapurisa achiuya aibvunza kuti munhu anobvungidzirwa kuti ndiye anoba muno angavani. Yeah. Saka iye zvino panonzi pakuda aonekwa ameno kuti zvinesei, nokuti tikazvipira dzidza vase tinoparara. Saka isusu hatingachemi. Kare vaiti munhu wada akamira murodhi ngaarohwe nemota kusevhawo vazhinji vari mumota. Saka munyaradzi ngaavigwe hake nemabhanditi, isu hatinei nazvo. Okay. Alright. Aiwa, tazvinzwa. Imimi kuna munyaradzi mati muri sekuru handiti? Munyaradzi ndiri sekuru wake. Hangazi hamai. Okay. Aiwa, maita basa sekuru vamunyaradzi. Tanzwawo divi renyu kuti imi semhuri yekwamubvurumu muri kuti imimi isusu zvekuti tivige munyaradzi asina mapatsi akakwana hatizvigoni, decision iyoyo hatikwanise kuiita kunyange mapurisa kana madzimambo vakataura sei. Asi tiri kuti isusu kana tisina kugutsikana nezvichabuda musarudzo musi weSaturday hatifungi kuti tichakwanisa kumuviga. Asi kana vachitiwo vane simba rekuti vakwanise kumuviga, ngavauye zvavo nemabhanditi akwanise kuviga munyaradzi, kana kuti vamwe vanokwanisa kuti munyaradzi avigwe ngavaite zvavo. Asi isu semhuri yekwamubvurumu hatisi kuita izvozvo, nekuti munyaradzi akasiya ataurawo zvido zvemwoyo wake, kana kuti ari kutaura zvido zvemwoyo wake. Tichizosangana zvakare mumaprograms anotevera. Zita ndinonzi Elizabeth Nyagwe, muri pano paSly Media TV.